What's up, everybody? It's your boy Jay Shakanaka Squatter TV. Another day, another place, and boom. Today, guys, Sirgo Dombo Shower. Yeah, Dombo Shower. I think you all know, guys, know Dombo Shower. Dombo Shower. Dombo Shower is just another city out of Harare. And it's a city out of Harare. Now we want to turn to Dombo Shower. My guy, if you say like Dombo Shower, I don't think so. Because as far as I see, the place is ebenizing. Saga ndorikanga ghetto. Natuzomosanga nemama ghetto saka ndita know this hood is called D-Town. Saga guys, nasty pa D-Town. Tichingopinda street background tichindosvakamira sei. What's up, everybody? Ndinasisa runagiro bana ba. Kudaro. Sisi runagiro. But anyways, zviriko zvowanika guys, chiri muchirati chiri muchigrid chiri pa D-Town pa Dombo Shower ndiri pa marketplace guys. Nasi so ndikorenga nyaya yangu donzisa ya prophet Madungwe hanzi the highest prophet paledi za manje pakaro 3 months ari pa heaven apa sister mani nyantora nyere simple ya Madungwe mprofita vakaita mwedzi 3 vari kudenga. Sapa vakaita mwedzi 3 vari kudenga pavakazodzoka pasi panapa handiti ndobva vakasvika landlord wavo anemba yake pasi panapa handiti achiti hako mukuru hamuna kubvisa mari here landlord ndokubudisa zvinhu mumba ndokuisa asi muprofita mindoro yake kana kuti komende yake kuchiitiko ichi anobva ati iye koma ida kuti ndibhadhara rendi sei inini ndanga ndiri kudenga. Inangu andonzwisa pa vanga vari kudenga. I'm not so all right. I'm talking about the prophets Madungwe. Vanombo vakumoneta dina na Mwari kumborwa beef na Mwari chichi pa heaven. Vachimbodzoka. Actually iye munhu antongorwa anoteleport akakwira akadzika zvita kudenga thing most of the times don't spend the time yakawanda kudenga. Kudenga ndo maybe no second pendo first home pa 8 pana pando second home. Saka vanga vachita vari kudenga. Kudenga chaiwo. Like I'm not kudenga me. Ndo kwanga vari munhu waMwari. Vakazotadza zvawo daze. Vadzoka svika zvinhu zviri panze. Landlord vachitaura zvauda mari yerent. Saka mari yerent vaitadza kubhadhara nei apa. I think chikonzero chavo ndechekuti ivo vanga vasitori paground manje. Vanga vari unavailable patimes diwa mari dzerent. Because vanga vari vanga vana Mwari. Vanga vana Mwari. Asika semunhu waMwari zvaifanira kungozviita zvega. Kana vanga vari munhu waMwari. Anoona nyika. Kutomboda kana Mwari wacho paibva kudenga. Vaifanira kubva kudenga apuwa mari naMwari. Guys, ndema comments ari makusero handizoti munyazo anzwe here but vaifanira kubva vakapiwa mari naMwari kudenga. Semura nuna matira nyika so vaifanira kuita minana kuti vana vesangano vakabatsirika vaifanira kubhadharira baba venyika vanona matira vanoisa maprayer but chikundishamisa ndekuti maprayer awo asikutabirwa naMwari wai vasingakubhadharirwa rent. Okay guys, I don't know if kana muchinzwe but already mwe muzenge vati munhu ainamatira nyika aifanira kuita minana yekuti pangobude zvimari zvinobva zvangoitika zvega but umwe mbunzo wangu anobva ndakubvunza imomzi ndeyekuti iwo okay kupada vasiri kutonamatira nyaya dzerent because Mwari anopindira zvotonamatira, right? What if maybe he's not praying for that? Kana vachizviti munhu waMwari zvaifanira kuzviita zvega. Munhu waMwari aroji. Munhu waMwari aroji. Senini munhu waMwari andiloji. But ini ndinodeclare minana mulife mangu because andiloji. Semunhu anoziva Mwari, munhu anoziva Mwari aroji. Asi pangu pacho anogona ari malevels eumwari. Aiwa haasi malevel. Munhu anonamata ana malevel ekubvunzwa mari yerent. Momziba kutondityisa. Apa inini neite zviti ndonamata apa ndiri. Unenge usasvika pa level rekunamata because kana tinamata tinonamatira minana kuna Mwari. Saka munhu waMwari asinonamatira. Ndeva iroja pamupangu ndaitowabudisa because kana vakataura kuti vanga vane 3 months naMwari vari kutingi vaifanira kubhadharirwa rent yachona naMwari. Because inini ndiri mwana waMwari but Mwari akanditira minana akandipa imba. Nemota. Mukuti munhu waMwari havasi kuti ndi Mwari. Havasi kunamata because munhu waMwari aroji. Munhu waMwari aroji.
another two guys munhu wamwari aroji kana uri roja iwewe seni munhu wamwari asati asvika malevel ngatiwezei tinonamatira upenyu hwakanaka handiti munhu ari panyika ukaona uchiri kutambura uri munhu wamwari ka usati wakusvika palevel rekunamata kosi pese patechinamatira zvakanaka momzi maundifundise ndaugaya ka7 guys am I that praying for inini prophet wangu chechi kwandinoenda vakaridza kuti unodeclare chaunoda mulife mwari obva akuiti zvekuti ndakazoenda kudenga kaini tikatotaura zvemachezi hazvina basa patinonamata tinoudzwa kuti munhu wamwari kana wasvika palevel rekunamata aurambi uchiloja zvakafanana pabasa pangu pakasika ndongodeclare kuti mwari ndikutoda mari izvezvi mari ngaiwe nana yotongoitika semunhu wamwari because ndinenge ichitaura namwari iye kana achitaura namwari kushaya mari here ndise but momzi iye aritaura kuti zvinhu zvake kana achiziva kuti munhu wamwari property ari kuidii munhu anogara ari kudenga zvagara asina property semunhu wemweya because kana takutaura munhu anogara kudenga ka munhu wemweya imweya because munhu anoenda kudenga ka wamweya hizi mutumbi hausi mutumbi but maybe do you know like kuti anoenda kudenga nemutumbi here saeriya kana kuti anoita sei ayo asika munonzwa kuti chii tineva iye kudenga kwakari kuenda nemutumbi zvese here kana maybe ari kuenda nemutumbi asi kuenda nemutumbi because kana akunamata kudenga kuindi mutumbi aya kuna ingano wakamboenda kune mweya akaenda kudenga ndeupi anyways kana takutora zvekufamba mubhaibheri vanzvadzi tichitaura zvekuti vana Moses vakazofamba sei isusu mastage wayo tiri kumafamba tiri panyika tinavo mafambira kudenga tiri kumafamba panyika endewo vakafambira futi panyika panapa asivaisayenda kudenga vachinogara vachidzoka panapa so bottom line panapa guys topenga katombongoroda haana kurova nemadrugs because denga tiri munhu ari nomwaka property yake yakarova naye kudenga panodzokaodzoka ndomina anazvo panodzokaodzoka naye because kana iye achigona kuenda nemutumbi wake kudenga zvinoita vanhu vekumarauti kana achigona kuenda nemutumbi wake kudenga kana kusiya property yake mubamani no munhu wamwari kana vakapenga anditi vachingoenda kudenga koko vakasimudza property yavo vakabaya as long vachisiya property paspace wavanapa mumwe wedu rendi kudiwa kwalendazi yakakwana futi arendi kwarendo tinotongodiwa kuna munhu anogara mumahara kudenga ndokunogarika mahara kwete panyika panopa kwete panapa kwete wanzi akaita 3 months ari kudenga guys panapa ndogona kwa bana 7 zvemane babudari westatement kuti because kudenga kwacho ikoko futi akati kunogarwa mahara ndiani pane 1 pachitoitika taimuti pazvinhu 2 dzinogona dziri pfungwa chedzo tinogona kuti senyika takatotarisa munhu achirasika kana kungotiwo munhu anenge achingobhemawo zvimbanje zvake izvozvizvi zvobva zvamudhaka rutorwaka cocaine sikari cigarette aiwa munhu ane mhuri here nokuti ane mhuri here nokuti kana akakwanisa kuenda kudenga akazosiya sei mhuri ane mhuri here asi munoziva kuti like mhuri dzevanhu vamwari dzino understand kuti baba varumbaita dzino understand baba vakumbaita saka ndo dzakasiyiwa baba dzichigara saka pakadi kushakwa vana veminana vanogona kubhadharira baba wamwari baba apa takutobhema vanofadhani manje prophet T Madungwe kana vari munhu wamwari munhu wemunana vanofanira kungobhadharirwa rendi nevana vesangano vavakamboyambutsa tichiti vanhu vesangano havaizogona kuburitsirwa zvinhu panzi vari baba vesangano ivo vachigona kunamatira nyika saka ngatiti vana vesangano varipo saka kana vamadunga vari kudenga namwari pane imwe question ingunzi mwari upi because vona nyaya dzanamwari idzi dziri tricky guys nokuti mira ndikudze nyaya dzanamwari idzi tichitarisa izvozvi zvigeneration inonzi yaama 2000 vane belief yavo kuti mwari wavo ari pasi mumvura vana manjusu vanozviti vana sister manyama saka isusu toda kunzwisisa kuti ava kana which god wavaitandara naye vachibhuraya naye nokuti even mubhaibheri chaimo tikagara pasi titange kubva kuna genesis kusvika kuna zvakazarurwa hatisati ambonzwa nhoronde anotaura kuti akakunda kusvika pakuenda kudenga kunobhuraya namwari obva azodzoka panyika ndichiri kurangarira maridzo yapasta chiweshe
vanotaura kuti vakaenda kudenga sichavakasvikotambirwa nacho maruwa. Handina kumbonzwa kuti ndakatandara naMwari ndikabvunzwa mubvunzo. Manzwisisa? Vandoitika munyika vari kuzvinamatira mufambiro uri kuita nyika vari kunamatira nyika. Sei vari profeti murombo nekuti maprofeti chacho nekuti zvinonzi mumba mababa hamuna kuchema hamuna kusuwa mune mufaro mazuva ese. Kwese vanoisa kuchemera kupi kana baba washiroti. Isusu vanoisanga tinobatsirwa nababa towana zvinhu zvababa zviri panze pegeti tochemera. Tinochemera kupi nekuti tinoziva kuti baba vanofana kuva neroom yehealing section handitika inonzi healing center ye1-on-1. Saka zvinoreva here kuti papa taienda mubathroom here kana kuti mutoilet yalandlord kundodzingirwa madhimoni imomo. Ivo vachiloja vanombonoja maroom mangani papa. Saka papa vangavanyatsotitsanangura kuti tseketudza kuti kumusha uku zvakamira sei apa toda kupanzwisisa. Nekuti munoziva here kuti haugoni kuona Mwari landlord vakatsamwa vachida mari yavo yerenti. Sei vana vesangano pakashayikwa anobutswa akavaka ega vanofana kubhadhara renti achiitwa munana naMwari wavari kunamata amuse mutendi anovatengera imba kana kuti anoafodha kuvalojera full house yekuti kana takuya kuzodzinga madhimoni muna Mwari aloji kana wasvika paisusu kana nokuti chekutanga vanotanga kunamatira wisdom. Handitika vanamata votanga kunamatira vanhu vanomutswa vanovapa mota yekutanga kufambisa kana vasina bhasikoro chavo baba kuti vataura kuti ndakafamba nebhasikoro. Mota vakanamatira vakamutsirwa vachifayo right ngavachinamata futi pamutswe umwe chivhayo anovapa gedhi rekutanga kubva pajurawo kusvika mukati nekuti isu vana vesangano tatitori murodhi kuda kundodzingwa time yenyu and neinformation nemutauro wataita. It's funny.